Anzad. Squaw. Unayo denda kumba. Akabatwa munhu full time. Hapo naona yandikiwa. Yanzani ndiani uyo kutishutia. Hati jabikira kai. Video la mngone munhu ve. Chibhodhoro chinoona kuzviita kwavanhu vechikadzi zvazvo imbura kwete zvichaki. Atochitumira magroup izvozvi. No, hayi uyachafambwa naye achaenda kuenda nenyika chaiyo. Anokuziva. Ukakufunga ona kuti munhu aita sei auya nemwana adede saka augaya mwana wekudaro ane makore mangani 4 years wanga uri papi papati apa here kana kuti wasvika naiko overspill hakuna munhu waanoziva here iko waana baba wake mai wacho ndima mangoti ganinde patenzi kumbandeko Ores. Nani wachengera diore? Wanga chimwa watepi. Tepi bwe wanga chirowa. Chate. Ajo faro. Ticho chinonama. Aunombosanganisa here wawo. Achino fara wachate. Mona wangani warwewa. Wangani? Zeze boy. Hapo. Ende mna roba. Mkuru wangu tasuwa bawa. Misho kumda mfoto winda ngubuza fisi. Ye mwana wacho ari kuyana baba wacho. Ndiye. Ari kuziva. Like a Hellcat.